Gupuro zvipamutemo. Ndane 2 years ndichigara kumba kwedu. Haasapoti. Ndine vana vaviri haasapoti vana. Haana kana zvanombokwanisa kuita kana takasangana murodhi atichaudzani atina nyaya tese. Saka ndatuya kudarira mambo ndikupe Gupuro zvipamutemo. Wazvinzwa here mbika? Petakora yako kupensheni yako. Wakaroora. Kupisa ukabisa chi? Kutanga nikabisa munhu. Ndikazembera kuti munhu ndikabisa munhu. Murambike gani bateri varupe papa frega to. Nofunga mkwasha. Gani to zvidimbu. Ngwainga pere. Shuwa munga kabisa. Asima yake Jesus. 1400. Alright, and you guys are interested around me. pensheni na mali. Sangamisa ndifuna zvirimba. Ubvunzwa ama. Shoro kana makuru 2 years waenda ndizvura. Ndizvura mboto kana 2 years waenda. Waenda ndizvo. Asi ndoziva kuti mukuru waona. Wanachi? Wanedumbu. Ukaroora. Nditendera kuti riripo. Nditendera papoti riripo. Ukaroora. Muti munhu ndikagara naye. Mune 2 years maita sei? Arikutanga 2 years anogorecha kuti zvake waenda 2 years. Ukane munhu anegoricha kuti aenda asina munhu anomuteera wakambomutera. Ukaona wanoka udondatera. Andikauti wake chayaripo ndiri mumushinzari anogara papo. Ndinoda kukubatsira pano wakatadza nyaya yako. Dai ukaziva wakakwira dani. Wanzwisa here nyaya. Pawakanyanya yako ndekuti watange wakwira dani. Wanzwisa pano nyaya. Tambira shiri. Next.